Tinosangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mhosva. Tinoziva isusu kuti kana mvura yaturuka vanhu vanotora mapadza vachienda kunorima. Kazhinji kacho zviminda kana kuti minda yemuno mudhorobha vari kurima vatana ana ambuya vanenge vachirima kuti varimire vazukuru vavo. Asi kuno kuKambuzuma nhasi mangwanani Musikana wechidiki achibva kumunamato kugomo asvikoona masaga anga akaunganidzwa pedyo nemugwagwa anga achitoratidza kuti ari kumirira motikari kuti aive kuzotakurwa. Masaga aya anga akatutirwa akazadzwa chibage changa chabiwa. Tataura nana mbuya avo vati ivo vanenge vachirimira vazukuru vavo asi vanhu vanoswera vakagara ndo vamwe vari kuuya vachiba chibage ichi. Haa vanhu vabirwa chibage masaga 11 akapfekwa like racho pane musikana azovaona anga achibva kupraying kugomo saka ndiye azovaona vakomana vacho ndobva avati chibage ndechangu ndopavazotiza kuenda kwavaita vakomana vacho. Sakani Vakomana ava ndevemuno here? Vanozivikanwa here kana kuti vanhuwo vatobvawo kwamusingazivi? Ndevemuno, vatozikanwa. Saka mapurisa angoti vanhu vatotoziva mazita evanhu vacho. Zvinonetsa kakuendesa mazita evanhu vacho. Chibage chiri kuenda pamakula. Pataendesa ka iwe Saka zvakunetsa ndezvekuti minda yemuno muKambuzuma ndeyechembere, ndodziri kurima vasirwa vazukuru, vazukuru nevazukuru vavari kuchengeta, saka vanotorarama nechibage Chibage chakunoenda panzvimbo one. Saka kana mbavha dzaakutibira kudaro, ha, zvakutonetsa. Saka tibatsireiwo, toita sei? Chibage ichi chabiwa mumunda mumwe chete here kana kuti vanhu vabirwa minda yakawanda sezvo muri kuti imimi paa paine masaga 11? Minda yakawanda yabiwa, havana kutora munda umwe chete. Saka vanhu vabirwa minda mavo vaenda notarisa vakaona zveshuwa chatemwa, saka vari kusheyana chibage chacho, vanoti vangochisiya chiri paroti. Zvinogara zvichiitika makore ese here kana kuti zvinhu zvamuri kutoona nhasi kuti ezvinezvi munhu anopinda munda wotsindira masaga kudai so ari 11 kuwanda kudaro? Last year inini mangu zvakaitika, ndakabirwa zvisingaite ndinde kana nechibage nenyaya yekuti kwangu kune drought. Ndakazochibvisa chiri chinyoro, ndaona munda wese wakutopera. Saka nikakakekutanga kuba vachiita masaga, asi kuba vanosomboba havo zvishoma nezvishoma. Kufunga kwenyu imimi, chibage chatopekwa kunzi chiburiswe muno muKambuzuma here kana kuti vanhu ava vanotengesera muno? Muri kuona here vanhu vari kufamba vachitengesa chibage? Ipapa ndofunga vanekwa vanga vatotsvaga mota, saka neapa ndofunga vanga kutotsvaga motikari yekutakura, ndokuzobatwa kwavaita. Dai vanga vane transport kuseni koko, dai kusina taizongosara tochema chitakira. Wamuri kuti imimi avaona, ari kuti avaona nguvai? Past 5 to 6 achibva kuprayer. Chii chamuda kutaura kune vechidiki? Isu tinoziva taka vanhu vanodzidziswa kushanda nemaoko. Chii chamuda kutaura kune vechidiki ava? Nekuti kana muri kuti mimi ichembere dziri kurima, asi tinozoona kuti zvimwe vari kubira chemberedzo dzidzi vanhu vachiri nesimba rekuti vanokwanisa kushandawo. Hongu, ndevechidiki vari kuba, zvekuti vacho vaonekwa vacho ndevechidiki. Saka nikuti titi vanhu vakuru, haakana hapana. Vechidiki ndo vari kutoba and vanenge vachitoona kuti vanhu vari kusakura, vari kurima, and ndo vatotanga kuchipa vanhu vasati vachidya chibage chacho. Saka vana vechidiki vari kuzviita. Zvakubatai sei? Mati mimi vanhu vakuru, tiri vanhu vakuru vari kurima. Zviri kukubatai sei kuziva kuti simba renyu imimi kuno kunotorima uchizoti hakuna makudo? Chatibata pa ndechekuti simba redu ndo matiri kupedzera mumuti, hatiende kumabasa. Saka nitoita tisikarimawo vana vevazukuru vedu vanoona chikafu, vanoona tovabikira sadza, poriji, tachizongotsvagawo shuga nesalt ndonhau yacho. Saka zvatibata zvokuti kana vatidaiwo vada kuti tiite sei pekutangira tetisisi, ndonhauwa yacho. Kuri kuti maenda kumapurisa kunoripota vanhu vanenge vaba, kune vanombosungwa here vachinyatsotongwa kunzi vanenge vaba chibage? Tanzwa kuti hanzi pane vakatorwa last 2 weeks, hanzi vakarohwa zvekuti mapurisa. Saka panhasi hatisi kuziva kuti mapurisa acho vachaita sei. Tataura zvakare nemusikana aona vanhu ava paanga achibva kumunamato uyo ati vanhu ava anotovaziva. Vakomana ndazosangana navo vakutotakura chibage, vakutotakura chibage ndichibva kugoma. Icho vanga vari three but vabuda mumwe nemumwe kwake. Saka pandasvika vanga vakuda kutorwisa vachiti chibage vari kuda kutakura chibage. Ndikati chibage chabuda mumunda. Saka ndopazowanda vanhu muroad. Wanga uchibva wega kugomo kuprayer? Aiwa, ndandisirubva ndega, tatakatowanda tichibva kugomo. Okay, ndandoda kunzwisa kuti matosvika chaunganidzwa apa here kwati Chatoungana kudhara, chibage chatoredu kutotakura. Chibage chachatoredu tichitakurwa kudhara. Ndofunga vanga vakutsvaga transport uye vavhiringi. Zvekuti patatosvika mumwe nemumwe angada rotakura rake saga kuti vasimudze saga vabve nechibage. Vakomana ava ndevemuno muraini here? Mavaziva here? Vese ndovaziva, vese ndovaziva, vanotowanika pamashops apo. Maenda here imimi kunopa ripoti kumapurisa? Nekuti dzimwe nguva tinongoregerera vanhu tichi imi maenda here kunopa ripoti kumapurisa? Ripoti yapiwa kumapurisa, vakati tipei mazita evakomana aba. Saka maendesa mazita yayo? Mazita yaendeswa zvakangofanana because hapana mupurisa ataona. Saka takutongotakura chibage, tozongoungana vanhu vese vachidya Ngatibate chibage. tende tinosiyeko. Aiwa, chii chamunoda kutaura imimi? Tikuona uri mwana wechidiki, but imi uri kuti namai nambuya munorima mumunda. Chii chauda kutaura kune vanhu vari kudya zvisiri zveziya ravo? Vanhu vakungotengeserwa chibage, asi kutoda chokwadi chibage chiri kurimwa navanhu vakuru to an extent yekuti vanhu vangadai vachitobatsirana kuti tibate vanhu vari kuba chibage. Saka zvizhinji ndezvekuti chatingatongotaura ndechekuti it's bad kuti vanhu vatenge chibage muvanhu vavari kuona kuti vari kuba, nekuti vanhu vari kurima vanhu vakuru. Munomu mune vanhu vanofamba here vachitengesa chibage? Tingati maketi yevanhu ava vanoiwana muno muKambuzuma here, kwati vanenge vachitobuda kuenda ku Vanotengesera muno, ende kutotora kwavaita chibage kuratidza kuti vanotori nevanhu vanotori muno vari kuda kunohodheserwa chibage. Chii pane here zvekuti munofunga kuti zvingaitike kuti muchengetedze minda yenyu? Problem kana usingatogoniwo kuroya chibage chinotongobiwa. Hatina zvatingavaita, hatingarare mumunda, vanotongoba. Ende vamwe vachona ndo vana vevanhu vatingatotarisira kuti vatotibatsira, ndo vana ven'anga dzachona ivavo. Saka chibage vanotongoba, patangochiwanirawo saizvozvo titongotora chibage. Asi kuti ungaenda ona kuti uri kuda kuenda unogadzira munhu iyeye, uri kutoenda kuna mai vake, saka hazvishandi. Iko zvinezvi tiri kuona kuti chibage ichi matsindirirwa achakaitwa chakatowanda, mati masaga anga 11? Masaga. Makunoitei nacho? Dai chakaoma maiti tinoita chehupfu, saka izvezvi makunoitei nacho? Takutongonotengesa because hachiite sadza, hachiomeseke chibage chinyoro. Chimwe chakatonyanyika chinyoro chimadzadza. Ko kunoita zvemutemo? Nekuti dzimwe nguva tinoona pamwe ivava vanoti vanenge vaba, pamwe vanonopiwa mitongo yamunofunga kuti mimi idiki pamunhu anenge arwadzisa kudaro. Chii chamuda kutaura kune vanoita zvemutemo? Temo tatiti ndosika unoripota, we thought kuti mapurisa acho auzotibatsira, but havana kutombouya. Vangoti tipei mazita. Tipei mazita, tuichi hakuna auya. Imi mazita acho muri kuaziya here enyu? Tiri kuvaziva vanhu, tiri kuvaziva, ndotovaziva vanhu vandasangana navo panapa, ndinotovaziva. Chero pavatondirwisa ndatovaudza kuti mise pamogara ndopaziva, ivo vakatondizivawo. Tataura zvakare nemukomana wechidiki ati vakomana vechidiki ngatisadai, vana ambuya vanenge vachirima, isusu takagara, vapedza vachirimira vazukuru vavo, isusu touya toba. Nagogo vanenge vachirima, vachimukira nemapadza, kusakura, kutsvaga mafertilizers. Vakomana vanenge vachitiza tiza mulocation, vachitovaona vana gogo vachiita. Sometimes vanotobhadharwa futi nagogo vachona kuti vatovatimbire zviminda zvachona, vopiwa mari. Kana chibage chaibva, wouya woba, wotanga kutengesa. Vanotengesa mari dzisina basa rese. Mari dzavada kuzvishandisa zvine musoro vachibheti, vanenge vachienda kunotenga madrugs nadzo. Zvinorwadza kuti ndo sadza racho vada kudya vazukuru, vamwe vachona ndo sadza vanoda kuzodya kana zvaita, but vanenge vachiba, votengesa, votenga madrugs. Taisai vazosvika pakutiza, vobva vangosiya akadai so masaga achona. Saka vana gugu vachaita sei? Achanyanyisa kusimba wacho uchiita sei? Hawazivi makasima acho kumatengesera, nokuti iwanga uda kuita zvesadza, but changotorwa chiri chinyoro dai so chisina kukwanisa kuti chigaisike. So I think dai vakomana nga wasiyanawo nezvo, kuti vatsvagawo mabasa ekungozviitirawo than kubira wana gogo.